chakamudzipa chikamutuzurisa part 2. Zebhedhiya akangoramba adeti tuzu adenanga mbuya yake amusachiona asisaziye kuti wediko. Misodzi nedikita zvaingoburika satauri asingoshama zvaisembaudza. Amusachiona vakangoramba vadetiwo kana vade munangara vasitikabanga wasanyawo nezvigiribhedhi zvaana kutotomora nendaya yekuti aingotsinzina meso saida kunyengetera. Zebhedhiya muzukuru, haisi hosha ingoro yavhainesi yakarei? Vakadaro amusachiona vasipeka vaperehwa. Zebhedhiya akatanga kukosora kasingaperi azizama kuti kabanga zvainge zvide mugara pauro zvingaburike asi zvakaramba zvide namira. Amusachiona vakatora mbanda yaive muberere memba ndokupisa vakaifungaidza painge pagere Zebhedhiya uyo ainge ongoyaura asataure ukutsinga zideti tare kuburika unge midzi yemuti wemutodza vheni uri paruware. Amusachiona vakapeka ndokuti kafoni mbudzi kavo kerudzi weNokia ndokutanga kufonera sahwira wavo Chafautaya vasiti, haro Chafautaya, ndati ndikutaudze kuti Zebhedhiya anenge akorekewa nehosha yengoro yavhainesi kuno, itadowo sahwira tiite munangarira pabodzi. Chafautaya asinzwa izvi akanyunyuma simhanya adenanga kwamusachiona. Kochiko chakazoitika pakasvika Chafautaya? Abiyangu ngatisanganei pachakamudzipa chikamutuzirisa part 3 iyo yamepa siwana chairman mupfurutsa mukorekore wehurungwe wepanyaminyami FM.